paya ndo panozonzi manje na silent killer mudzimu isina skill because mudzimu dei yave neskill yaide yakadzisa vanhu kunyora kana kurecord the truth. Baba ini ndakakurira kuposta, ini ndame genuine guy handifeki handinyepire vanhu, handisuri handinyepi handonyepa singaiti but handinyeperi vanhu in terms of zvinhu zvemweya. Macomrades, ini mudhara wangu was a warvet, handitika mudhara wangu was a warvet. Mudhara wangu aindiudza kuti vakambodzingirirwa nemabhunu vakanohwanda muhozi, unonzwisa, vahwanda muhozi, mabhunu akauya akakomba hozi nepfuti, but vakutoexpecta kuti vachanzwa pfuti zisirira vachifa, vakanzwa mabhunu akuridza mheri ari pai ari panze. Pavakazovhura handitika do zvikanzi mabhunu akangotanga kungokwenya kuvaviwa from nowhere kusvikira atiza. Makadii vatariri, tinokuchingamidzai muchirongwa chedu chatinokurukura ndina Komanda, vamwe vanoitiona kumatiktok, tichitaura nyaya dzakasiyana-siyana, nyaya dzinobata vanhu mukurarama, nyaya dzepamweya, nyaya dzimwe dzakasiyana-siyana dzatoona mumatsiko nemagariro atinoita. But muzuva ranhasi toda kumboti timbodzikisa gejo. Isusu hatitauri nyaya dziri ordinary kana kuti nyaya dzinongotaurwa dzinokurukurwa kwese kwese. Isusu tinoenda an extra mile todzikisa gejo kana kuti tinoita kunonzi kudhipisa panyaya dzamunoziva kana dzamakanzwa kana kuti dzamunombonzwa dzichitaurwa. Muzuva ranhasi ndina Komanda vandogara nchishanda nawo kana ndogara nchita nawo mashows. Komanda Spencer Ibrahim. Komanda, tokuchingamidzai muchirongwa. Tinogamuchira uvepo wenyu mofu. Right, Komanda, nhasi pane nyaya toda kuti taure nyaya spirituality. Takaona kuti pane dzimwe nyaya dzisina kunyatsobatwa kana kuti kubvuraudzwa panyaya spirituality. Maybe kutanga ndoda kuti mumbonditsanangurira kuti muno muZimbabwe, isu semaZimbabweans anditika, tine nzira kana kuti nzira yatainamata nayo kana kuti yatachitsa nayo nhaurirano dzedu kana kuti nhunha dzedu kuna Musikavanhu. Mombotibatira ipapo kuti pakazoya chinamato kana kuti chiKristu, ndezvipi zvimwe zvaiitwa before kana kuti zvinoenderana kana kuti zvinopesana nekuuya kwakaita chiKristu. Tombotanga ipapo, mombotipa brief kana kuti background yekuti chinamato, tombobata chinamato in general, kuti chinamato chedu changa chakamira sei tisati taunza chiKristu munyika medu. So basically tiri kuti isusu chinhu chinonzi Christianity chakaintroduced muZimbabwe in the year 1560. Okay. Nevainzi Father Gonzalo da Silveira vatinodzidza kuhistory veve. He was under the Catholic Church. Okay. But if you want to trace going back in history, you realize that we come from a lineage very rich and highly spiritual. Okay. That's why mochiona kuti takava neability yekuva necertain knowledge yekuvaka even the great Zimbabwe without any mortar or any cement. Yes. But zvichitoestablishika, which means there was a spiritual influence that was governing people. Now, what people need to understand is that God has always been amongst us from the beginning of time as Zimbabwean people. But tine muitiro wedu wataiita according to our understanding at that particular time. So what I want people to understand is that God does not change. Okay. The Creator does not change. But His principles evolve in accordance with the generation in Engeripo. All right. So there was a generation before us, or our fathers, or our grandfathers, or our great-grandfathers, which experienced the other side of God through zvinhu zvakafanana nekunzi taipira kuvadzimu vedu. Now, ngatingotangirai pavarare kuti kupira. Kana ndikati oi phoneme of e, zvaro ndiri kukupai. Saka panonzi kupira, it means it was an act of passing on information for it to be passed on. Saka tiri kuti isusu tateguru vedu vakafa, because people need to understand what happens when someone dies. When someone dies, they've transcended into a certain realm that is not of the mortals, which means with that realm iyoyo haina restriction in terms of information. So the ancients
of Zimbabwe believed kuti munhu akafa atranscenda to another level in accordance to their character. Now kana anga ari munhu akashata vanga vasingapiri kwaari because they believed kuti haana kuita transcend, handitika haana kuita ascend but aita descend. Muri kuzviona? Saka ivo information yavada kuti itwe pass on, vada kuti itwe pass on to the higher guy who is the creator. Saka vanotsvaga hinzi aiwa uyu akafa akachena ndiye wavanoti iye chitipirai nhau iyi, moipira kune vakaenda before imimi, kuipira kune vakaenda before ivo kusvikira yasvika kuna musika vanhu, ende zveshuwa nhau yaitodi yaitosvika. Ndoda kubata ipapo mauya zvakanaka, ndo pananda kuziva kuti right pane issue yespirituality, pane issue yereligion. Ende tikatarisa kureligion kunoita kunge kune madivisions ndosaka kuchizobuda makereke akasiyana, but spirituality in general, yes, inogona kusiyana. It's either uri uku kana kuti uri uku, it's either uri kuita chaizvo kana kuti kuita zvekunyepa. Ndo panozobuda kuti kune vamwe vanozviti isi tinoita zvemanjuzu, vamwe vanoti isusu tinoita zvematare, vamwe vanoti isusu tiri kana kuti tinoenda zvekung'anga. Handitika zvese zvine chekuita, the umbrella term is spirituality. Can you give us the difference now kuti chinonzi spirituality and religion? Ndo I think patisinganyatsonzwisisi va. Okay, so I want to define spirituality and religion not on academic terms, but on personal growth and understanding. Imagine Zimbabwe as a country, right? Within Zimbabwe as a country, we have Tel 1, we have Net 1, we have INSCO, wana chicken in, wana pizza in, we have Dendere, we have Deribot. These are companies that are within the country of Zimbabwe. When we talk about the economy of Zimbabwe growing or decreasing, it's an element inotokozwa nefunctionality inoita macompanies ari muZimbabwe. So picture yourself kuti chinonzi Zimbabwe a ministry of finance ndo spirituality, ine governance ine chekuita nema financial movement or activities ese ari munyika. So Ministry of Finance is not governed by an element of a company constitution or a company agreement, but company agreements all fall under and abide under the regulations of Ministry of Finance. So Ministry of Finance ndo spirituality, anditika ndo iri kugovern ma companies, ndo religion. So religions are institutes that are not formed by the spiritual but are formed by men, for the benefit of men, but influenced by the spiritual. Right. Ipapa mabata zvakanaka, saka ma religions tingangowati makambani. Exactly. Makambani. Yes. Ndosaka akawanda akasiyana uye aine madoctrine akasiyana. But ngatichibata ku spirituality inowaye iri uniform. Right. Pane vanhu vanobelieve kuti vanoita the ATR, the African Tradition Religion here, kuti vanobelieve kuti isusu tinoita zvematare, kuti vamwe vanoti isusu tinokwanisa kuenda kung'anga kana tichida kuita zvine chekuita nespirituality. Then vamwe vanoti isusu tinoita zvechinamato kana chidaita zvespirituality. Ndoda kuti mubatire kuti vanhu ava vese mapoka evanhu ava vari kuita the same thing here kana kuti pane pazviri kunopesana, vese vari kuwana maresults akafanana here kana kuti pane zvimwe zvisingabudi, pane zvinobuda, pane zvimwe zvekuti zviri kungoitwa nevanhu nekuti zvakatanga mati mimi religion yatangwa nemunhu, saka inogona kunge itori agenda yemumwe munhu yekuita mari nayo. Handitika kana kuti inenge ichitopawo maresults kune vanozviteera, because tikaona kuti machechi akasiyana kana kuti vanotenda muchinamato vanoita zvinhu zvichivapa maresults, then vanotendawo mune zvechivanhu vanoita zvichivapa maresults. But isusu tiri kuti the modern thing now chinamato, vamwe vari kuti zvechinyakare kana kuti zvataita zvemidzimu zvamuri kutaura kuti zvakuita kuti like kudemonizwa kuti zvazvemashavi kana zvazvemweya yakaipa. What's your take on that? So the Bible says, once I spoke, twice you heard, all power belongs to God. So we should establish a baseline and agree kuti Satan is God's creation. Do we agree?
So if we agree with Satan is God's creation, which means we've also established an agreement here, the devil is lesser than God. Yes. Which means God is the supreme authority. God is the creator. So it doesn't matter how all these people will say tiri kunamata zvakati kana tiri kunamata so. Because at the end of the day, the power that is being used belongs to God. The results that are going to manifest, whether approved by God or not approved by God, still it's whose power? It's God's power. Okay. Let me tell you something that is going to disturb a lot of people's theology and shock a lot of people. Do you understand, Guti? The Bible says when angels were giving account to God, the devil was also there. How is the devil there when you all know that he was cast out of heaven? So if you read your book, your Bible in the book of Psalms, chapter number 83, you understand that the Bible kuti God convenes a meeting with other gods. Inenge iri meeting here, inenge iri meeting of report, whether it demon, whether the Satan, whether varoi or whatever, there is a certain time where all God's creatures come to give a report. Okay. Of whatever activities that they are doing on this planet. Because you need to understand that this planet belongs to men, but these men were created by God. Saka, one way or the other, vanotouya madimoni ema-continents, madimoni edzinza, ese anopa account of their achievements or whatever they have been doing to God. Okay. Imimi personally, do you believe in the ATR? When you say believe, what do you mean? Munozvitenda. I don't practice it, Yeah. but I believe it. Okay. It's real. All right. Kunotori nepower kuitia. All right. So let me give you. But all right. Imimi munotenda chikristu. Yes. Yes. But you believe in ATR as well. I believe that ATR is real, there is power, but I don't practice ATR. ATR ibhutu dzemubhata but dzabuda nepawindo dzisina kubuda nepatiwe. Yeah, it sounds interesting. Ndinoda kuti mubva manyatsopabuditsa ipapo. Kana mati idzi dzabuda nepawindo, dzese ibhutsu dzabuda mubhata. But idzi, which means there's a shortcut. Jesu anoti, I am the way, the truth, and the life. Ukanzwa munhu ati I am the way, it means he is not the only way. But he is establishing an agreement yekuti nzwisisai kuti panapa ndini boss. Ndine vasvondosi vangu vanozouya vachikuti ndivo maboss. But havasi, I am the only boss. Remember what I said, God does not change, but his ways change through generations. There was a time when ATR was relevant. It's no longer relevant now. Izvozvi ngapaite one musvikiro kana n'anga kana munhu anotenda ku-ATR anonoombera pamuhacha pabude sadza. Tirione. Ndozvikuratidza kuti haisiri relevant. Ngapaite munhu one handitika we-ATR anoita mashiripiti mashura kana zviratidzo zvaitwa nana Chaminuka, zvaitwa nana Kagovi, zvaitwa nana Nehanda. We are not listening these people. Understand me? But we are saying kuti this generation and going forward, that era of ATR has passed. It's 323 baba. Hazvireve kuti ukaimutsa izvo zvaifambi inotorwa kubva pano kusvika kuCape Town nekudzoka. But haisisiri nguva ye323. Yanguva yemalambo, yanguva yemajiwagona. But chiri kuchinjisa chi, because these are spiritual things. And I believe that spiritual things zvina kunzi kwainventwa chinyowani. Since mataura kuti Mwari hachinji. Uye nzira yekumunamata futi why yazochinja now? All right. Mwari hachinji, like I said. But his principles change in every generation. Who changes the principles? People.
the environment, the circumstances. There was a time yekuti munhu akabatwa kachifewa anotemwa nematombo. We are no longer in that era. There was a time yekuti mudzimai atauri mucheche. We are no longer in that era. There was a time yekuti mudzimai apfeke chipfeko chevarume. We are no longer in that era. Not going to promote ngocha na tombo dzipromote kana wa. What I'm saying ndezvekuti from the beginning of time till now, God has a plan. Or he had a plan. Aisati apera sako he has a plan of redeeming people. Saka what God wants on his planet, the planet of humans, is to unite people so that they can be a unison. In the time of Nimrod, all the people were connected telepathically. That's why the Bible reads everything that they did it in one mind. But God had to separate that because of the man who was leading them, Nimrod, because he was a corrupt guy. Nombokubata muromo. Tiri ipapo regai tibodwira mvura todzoka pachikamu chinoteera. Okay, tinokuchingamidzai musegment yedu yechipiri tikutaura nyaya dzespirituality. Muchirongwa ndina Komanda Ibrahim. Tatichidiscussa kuti chinamato chedu chataakuita mazuva ano nechaitwa kare zviri kusiyana papi, zviri kupesana papi, uye zvichiri relevant here kana kuti pane kuchinja kwazaita. Saka Apostle, muchitsanangura about Nimrod. Ndoda kuti mukontinue muchitsanangura kuti yes matichi ATR 323 izvo zvikwane malambo, which means zvinhu zviri kuevolve. Taakune a way iri modern yekunamata, which means chinamato chino evolve according to what you are saying. Chinamato chino evolve baba. The way yainamatwa nana Adam, the way yainamatwa nana Abraham, the way yatakunamata zvakatosiyana. Number one. Number two, chinamato chino affectwa neculture. Amunzisa. Religion ino affectwa neculture. Patiri kuagreea tese ATR Islam whatever ndezvekuti all power belongs to God. Ndosikambira muislam akanamata kunobuda result. ATR ivo vakaita zvavari kuti kunobuda chi result. But ndiri kuti inini ira yatava or generation yatava generation yechiKristu. Because izvozvi tikaunganidza vanhu vacho vanozviti ve-ATR havasisina that deep knowledge or revelation seaiveiona yona nambuya nehanda. They don't know how to apply or invoke those type of altars. But Christianity now, we are in its prime. We have all the details that we want to proceed and progress. Right. Ndoda kubata ipapa. I think tanyanya dwell much on Christianity as a religion. Mataura nyaya kuti kune the Islamic religion, kune ma-Buddhist, kune ma-Hindu, vese ma-religion akasiyana siyana, vese vamati vanowana ma-results. And which means kuti saka munomu mu Africa, does it mean hatina yedu isusu religion? Because mukatarisa vanhu ivava zvinoenderana nekuti iresi ipi. Mukaenda kuma-China vane chinamato chavo, mukaenda kuma-Arab vane chinamato chavo, most of them are Muslim. Ende kutoti chimuslim chizopinda muAfrica vanenge vatozoita sema-missionary kuuya kuzoti chedu chakadai. It's like it's a foreign religion. But yemuno mu-ATR, why is it now we are labeling it kuti yasara, yet these guys chimuslim chaipractice about that hapana chakachinja? Why chedu chi-ATR chaevolve to Christianity instead of evolve iri ATR but iri advanced? Okay, what I'm going to say is going to cause a lot of noise, but I'll say it anyway. Africa had a problem of sellouts. You don't tell me kuti people who traveled kilometers in the sea, who did not have enough food, who were malnutritioned, who were affected by the sea weathers and seasicknesses, came to Africa, where there were giants, people who were eating good, people who were not malnutritioned, people who were not seasick, and they got out of their ships and captured those strong men who were African men. Because remember, when slave trade payaiitwa, kwaikeptwa vakasimba vacho ndo vaendwa navo kuma plantations. Now,
reality of the matter ndeyekuti amongst us Africans they were sellouts who were weak, who wanted to remain behind and dominate because they could not dominate whilst the strong ones were there. Those are the people who sold others to be taken away. But what you need to understand is that when most Africans were taken away through slave trade, and it was not just a matter of labor, it was a matter of culture, tradition, and religion that was taken away. You need to understand the reason why Neander was not jailed but was hanged. It was because when the colonialists came to Africa, they identified figures that carried revelation and information that empowered Christians to be powerful. Because remember, the spiritual is more powerful than the physical. So anyone who had spiritual influence, anyone who could hear from the spirits, they were either beheaded or hanged. Why? Because they understood that as long as these people are established spiritually, they cannot be conquered. Mazvata. Zvadaro, our religion, our tradition, and our culture was swept away by the colonialists. That's a fact. Now, chatasara nacho isusu pachokwadi chaicho mafufu. Right? But ari mafufu, you need to understand kuti macolonialists acho akabva ati introducer to a certain religion. Now, religion iyo haisi yavo, vakatoi adopta from somewhere. But regardless, through the Holy Spirit and understanding and comprehension, it enables us to have power. Because as much as we want to deny it, our Africanism has been diluted. That's why makatogerwa English cut. That's why takatopfeka masutu. But achisi chifewe chatiri kuita ichocho chekuti isusu tatine yedu chinamato. But ndo zvatiri kuti chinamato chacho pakatorwa maslaves pakakolonizwa chakadhisapiswa. Vese vaichiziva in its essence, they were killed. But onaika kuchikristu matangira akaita chikristu, there were prophets before us. Yes. And those prophets, the information that they gave us, 1,000 years ago, ndo chatiri kushandisa even today. And I also believe kuti pachinamato chataito as Africans, tingazitadze kutadza information inenge yakanyorwa kana kuti remains aripo, even spiritually, yekutiudza the way kuti this is the way you guys are supposed to be worshipping as Africans and as Zimbabweans. Baba mbuya nanda wakanyara bhuku rivi. Buzauraseka chinhu chako baba ndati ndine bhaibheri rakanyorwa. Chero mukati ngano dzanapita nanapo ndati mbuya nanda wakanyora bhaibheri ripi. But bhaibheri handiti maprofits ere akafemerwa akanyora. Alright, izvozvi zvimuda kuti tifemerwe nana sekuru Tasi. nana Stole. Vekuti brain dzavo dzakangozara kurombesa vanhu. But haisi brainwash ere yakatoitwa iyo. Ndo zvandiri kutaura. That's my point exactly. Kuti whether ing'anga iriko izvozvi ine power chairo, whether muprofita ariko izvozvi ane power, we are no longer pure Africans. We are half Africans, half British. Saka ndo pane era ka. Because to exercise zvinhu zveimwe nyika. Inzwai baba, aisi era. Reality. That era is within our reality. We can no longer change that. We can no longer reprogram ourselves. It's a lie. I still have questions. Because kana taka adopta a foreign religion. No, we did not adopt a foreign religion. In my results. Yet yedu our local yanga in my results. No, every religion is results. You see. Saka why then are we demonizing our own? We are demonizing our own, number one, because of ignorance and stupidity. Number two, because of fear and enforcement that was done to us for us to accept that religion. Murugona rekuti ndati nini? Pane point ndati mbate very important. If vana Neanda vasina kuurawa, vana Kaguvi vasina kuurawa, if the custodian of our religion were not killed, we will have a proper comprehension of this religion. But pachokwadi chaicho pafeya, hakuna vanomira pachiti tinonzwisa chivanhu. It's a lie. Vari kujoinidza. Ndotsaka muchiona kuti zviri kwatatoona namanjusu. Munonzwisa?
kwakuromba. Ndosaka muchiona kuti izvozvi zvandika hakuna n'anga dziri kuita mabira kana maconvention ekudzidzisa vanhu chivanhu chedu. Hakuna. Why? Because havazvizivi. Vana Mararike zvavanenge vachitidzidzisa vana Professor Mararike zvezve zvinhu zvakatonyorwa muhistory, ende history haina kunyorwa nevana nana nehanda, yakatonyorwa nana John Smith. But same with the Bible. No, the Bible was written by vanhu vaka experience. Yes, but vamwe vainyora zvevamwe vanhu. But There was a man ainzi yakati akazodai. Imimi ngataurire chokwadi. Muri kundudza imimi kuti nehanda vanhu vanganyora chokwadi nezvanehanda vakasungirira. But there were people there. Nguva yenehanda kwaune vanhu vaitorekodha, vanhu vaitoziya. Even vana mbuya vaitaura mungano kuti paivapo taida. Baba. Munoziva kwanzi kwanzi paivapo maiti kudi. Taiti dzepfunde. Mona zvinoreveri. Hai, satichaziva. Kana kwanzi paivapo moti dzepfunde dzipi? Inyaya dzemapfunde. Mapfunde anogadzirei? Aiwa, dziri dzidziso. No, no. Just like what Jesus did. He used my parables. Those were not parables. So that people can understand. Baba. Paivapo. Anditika? Maibva mati dzepfunde. Muzo zvairevei? Zvaireva kuti nyaya dzataakutaura inyaya dzemapfunde. Mapfunde api? Doro. Dzeve nyaya dzekudhakwa. Muruzisa. Saka dzeve nyaya dzenhema. Ndosikapanza kuti sekuru Tsuro namuzukuru Gudo vaibikana. Apa vadyidzane zvavo. Asana mbona risi. Aiwa, paipa it was okay. It was a way yekudzidzisa vechidiki. Anditika. Matsika nemagariro. Ndizvozvo. Because vaibudisa ma-elements e-betrayal, e-obedience, mungano idzodzo. Zvaibatsira vafanira kukura zvakanaka. Kana isu takaitirwa ngano. Takaitirwa privilege rekuitirwa ngano. But ndikutaura kuti imi mataura nyaya yekuti zvinhu izvozvo hazvina kurekodwa. But spiritually even zvisina kurekodwa. Chinhu chinongopaswa to the next generation. Tarisai alright. Ma-prophets anonzi akamuka. Even mumakereke akasiyana. Kereke nekereke noti kwakazobuda prophet ningi. Do you know why that is? Because there is a certain guideline. Chero yakadistotwa. But inoti guide. Manje isu sema Africans hatina anything recorded by those who carried the power. Chatinokwanisa kuti mbuya nehanda vakanyora vati. Do you know the only statement rinongotaurwa nevanhu about mbuya nehanda? Mbuya nehanda vakasiya kuti mapfupa angu achamuka. Chete. Aiwa, no. There are a lot of things zvinotaurwa about mbuya nehanda zviri positive. Zvakawanda zvekuti vaitobatsira even vanhu kutisa sei kana even kuona problem even. No, that is 100% correct. But kuti isusu who was given the baton after mbuya nehanda? But those who were witnessing mbuya nehanda vachiita zvinhu izvozvo vaitaura. I understand, but tiri kuti izvozvi nhasi anogara watinogona kudaidza papodcast panapa anoti mbuya nehanda mbuya vangu vakaziva munhu aiziva mbuya nehanda aiziva mbuya nehanda kusvika pana mbuya nehanda. Alright. Ko issue yekubudirwa yekuti munhu anogarwa kandobudirwa otanga kutaura saningi. Baba, munoziva kuti vanhu ivavo izvozvi ratava kuti demoni mazuva. No, we'll get to that. Arisi demoni though. Vanhu ivavo doro rekutoti munhu asvikirwa avatauri kugona kuribika. Zvinogadziriswa ka? Nani? Nesu vanhu vacho. Because we are the people. Mune recipe. Aiwa, recipe inouya because zvinhu zviri spiritual I believe that. Imi munogona kutongowana information spiritually. You see, munoroteswa imimi. Reason why Jesus wrote I am the way is because you need to understand how spirituality works. I think maybe for my next episode, chat on how the spirituality works. Rule number 1 in the spirituality is you need to understand who you are talking to. This is the reason why mchiona kuti vanhu varikuita zvemanjusi vazhinji vacho vanotorota vachinzi vanotenga micheka yakati. Yet micheka iyoyo haisi yaMwari. But the bottom line is varota. And I believe whatever God does, Satan answers a counterfeit. Exactly. Yeah. So point yandikuzama kuradza ndeyekuti there is a lot of distortion in our African tradition. There is a lot of distortion in Christianity. But Christianity has better documentation than African tradition. Because in African tradition, what we have, divana paivepo. Because takanonoka kuwana civilization, vanhu vangu vasingagoni zvekunyora nekudii. That's the issue. But spiritually, we can get that information. Ipo paya ndo panozonzi manje na silent killer.
mudzimu isina skill. Because mudzimu dei yave neskill yaide yakadzidzisa vanhu kunyora kana kurekoda. Ayo but tine zvatakadzidzawo. So tiri kuti isusu in our generation aripo here munhu anogona kusvikirwa nambuya nehanda otipa detailed history? Apa tomushaya sei? Aripi? Tomushaya sei? Ngatimutsvagei. Kana muchiona imimi muchiziva munhu akadaro, tiudzeiwo kwavari auye atiudze kuti mbuya nehanda vari kuti ivo zvaifambiswa sei kuti sadza ne-T-bone steak zvibude pasi pemuti, zvaifambiswa sei kuti mvura idi inaye, zvaifambiswa sei. Besides, do you understand? But do you okay, believe those things? no, nanhasi zvinogona kutoitika. Nanhasi zvinogona kutoitika. I believe inini kuti baba ina man of power. Anditika? Power ariperi rino silence. Ini ndinototenda kuti nhasi pakauya munhu anonzwisisa ATR anokwanisa kuproduce results iwawo, ndinogona pamwe kutotevera ATR. Because by blood I'm African. But the reason I'm following Christ is because Christ is producing and documented better. I understand him better than sekuru vangu, than matateguru angu. Because matateguru angu, everything that I have about them, it's a hearsay. But mambo not from the way you were talking, it's like zvine similarities. Matauro imimi kuti vanhu pavaipira andita vaitsvaga munhu akachena. And mukatasa futi biblically Christianity haupinde munhingi usina kuchena. Even my priest. Okay, what we are talking about currently, issue of religion. When we say spirituality, it's a whole different bar. Because mu spirituality amuna Chikristu, mu spirituality amuna ATR, mu spirituality mane power. So like I said, I will tell you this 100%. Do I believe there is power in ATR? 100%. Do I believe there is power in Islam? 100%. I believe it because I'm a man of power. But ndikuti inini panoda vanhu vanozviziva nekuzvinzwisisa. I will give you an example. Munoziva kuti izvozvizvi muZimbabwe muno 3/4 of 3/4 avazivi kuti maorder eZimbabwe ari. Iyo ndo imwe nyaya tichataura pachikamu chinotera. Wadiwa tariri chirongwa chedu chakuti chidzikisa gedzo chichipisa, tinodzoka pachikamu chinoitera. Right, tinokuchingamidzai our final segment, chinova segment yekupedzisira kuti tiri kutaura nyaya dzespirituality, tichitaura nyaya dzemareligion nekuti zvakabva kupi zviri kuenda kupi. Panapa ndina komanda vari kutaura ivo kuti Christianity vati iri documented, saka ichinzwisisika zviri nani and iri easy kuteedzera. ATR nenyaya yekuti hapana madocuments akawanda atinoziva, tingori nemabhuku ehistory ekuti kwakuina ningi kwatidai kudai, zvinonetsa kuti tinzwisise kuti ndiyo here nzira chaiyo yokufamba nayo. Right, Apostle, toda kuti mutibuditsire pachena, final segment monyatsotibuditsira kuti kana imimi muchiti ATR is documented, zvinhu zviri spiritual, nambozvitaura kuti machechi akawanda kutanga kwaakaita takupinda mureligion. Akatanga kunze kune prophet akaroteswa ndobva anyora. Saka muzuva ranhasi hakuna here munhu anokwanisa kungoroteswa kuti right, mune handa vagara pana ningi voti akumana isusu ngatifambe nenzira iyi ndoyataifamba nayo kudhara. Zvaita kuti sadza ribude pasi pemuhacha ndezvizvi nezvizvi nezvizvi nezvizvi. Izvo tozositsura kuna musika vanhu. Because the ultimate goal mati kusvika kunani? Kuna musika vanhu. Why is it mabeliever imimi kunzinyorwa zvechikristu hamuna kubhilivha kuti nehanda anogona uyo achigara pamuzukuru wake? Bhaibheri rinondiudza kuti Jesu akaporesa varwere. Ini ndiri kuporesa varwere. Zviri documented. Tiri kuda wani weATR anouya oburitsa alright, kwete rine nyama, sadza nemavheji pamwacha. So as long as they cannot replicate what the ancients could do, akwandiri it's fake.
ora kana muchiti maresults mune muchirevei because kuchikristu togona kuvhunza vamwe vari kuenda kuchechi but pasina chinhu chiri kufamba mulife make. What's your take on that? That's religion. They understand the religion, but they don't understand the spiritual part of that religion that produces results. Ndopatoda kuti inzwai baba, macomrades, ini mudara wangu was a warvet, anditika mudara wangu was a warvet. Mudara wangu aindiudza kuti vakambodzingirwa nemabhunu vakanowanda muhozi. Unonzwisisa? Vawanda muhozi, mabhunu akauya akakomba hozi nepfuti. But vakutoexpecta kuti vachanzwa pfuti zisirira vachifa, vakanzwa mabhunu akuridza mheri ari panze. Pavakazovhura handitika do, zvikanzi mabhunu akangotanga kungokwenya kuvaviwa from nowhere kusvikira atiza. But mazviramba akakuti hazviko. Mirai kamonzwa. 2, vanondiudza inini kuti mabhunu akati achivadzingirira nemota. Handitika mabatalioni vadzingirwa nemota. Paingoita mute yovhara nzvimbo yese. Handiti? Excuse me. Maigona kuti muchinda this direction, mongoona bharabhara rakamira pakati peroad riching'ara kuratidza kuti musaenda kupi uko. Pamunotenda kudai mbozozi mabhunu anga akakumirirai uko. Ndiri kuti inini baba, that was real power of the ancients of Africa, of Zimbabwe. In our generation, vari kuzviita ivozvozvo ndivanani? Ndivana Stole. Imimi power right, power ramukutaura ramuri kuti munobhilivha kuchikristu racho makariona papi? Because tine vanhu vari kufeka kuti anzi munhu ari kunzi wapora usina, but ATR inokufurotesa kuti inonchera mudzi weuko ukanodya mudzi wopo. Baba ndati inini, this is a podcast. Tiwinzirei vanhu. Inini I am willing to be an example as a prophet. Ndine vanhu vane matangible testimony. Kwete ekuti vanotestify ivo chete. Vekuti muraini nemunzvimbo vanhu vanogona kupupura nemuromo yavo kuti zveshuwa uyu tomuziva anga akadai. Handitika? In comparison, handitika, to ATR people who can come and say the same. Munozvisa? ATR people, handitika, ngavauye vaite bira tova sponsor inini ndobudisa mari muhomwe. Vodeketera kuti pai ndiri kungoda inini yandiri kunyanya kuda. Ngapaite one anobudisa sadza pasi pemacha. Zvatopera. Chete. Ndo proof yamuri kuda. Ndo proof yandiri kuda. But vamwe vakatadza kuzofembera vanhu zvazviri muhomwe. Anyway, hatichada kudwell on that. Saka zviri kunzi kune kunyimbo. Let me tell you the truth. Baba, ini ndakakurira kuposta. Ini I'm a genuine guy. Handifeki. Handinyepire vanhu. Handisura ninyepi. Handonyepa singaiti. But handinyepiri vanhu in terms of zvinhu zvemweya. Tikaisa bar rechiprofita. Pentecostal iri pa number 2 than mapostori. Baba, whether vanoshandisa mweya waMwari kana vashandisa mweya waMwari, kupostori kunoprofitwa baba. That's real. Indakurira kuJohani Masowe, baba mai vangu vaenda Johani Masowe, taifusonda Johani Masowe. Zviya zvekunzi fembera kuti chakati chiri muchii, zvese zvinoitwa nemajunior prophets zviya baba. Baba, kupostori kuna vanhu vanoona. But that challenge, it was a silly challenge. You understand? Tine vanhu vakaita sana Mudhara Katsiru. Tine vanhu vakaita sana madzibaba Mose. Tine vanhu vakaita sana madzibaba Owen vaya. Handitika? Tine vanhu vakaita sana madzibaba Macheso. Vekudo kudombosha. Baba, ndiri kuti those guys can see. Amunzisa. Zviri real. Ndati ndinogona kusaziva kuti mweya wana handitika. But chandinokukonfirmira ndechekuti anoona. Munhu anogona kuona bank balance. Right, muri kuona ng'anga? Tine ng'anga dzinoshopera zvekutoona. Inini ndaiziva imwe one yanga iri Gweru, yaigara yainzi ng'anga yepachikomana kugweru anogona kundi correct. Handizivi kuti vainzi handigogwa vesta ravo. But she's late now. Ndinogona kukuverengera kuti pang'anga 10 dziri muZimbabwe dzine 2 hapana ng'anga 1 yeshuwa mabosha. Nyaya yangu inene ATR iri simple baba. Manzoza ndataura. I am African. Ndikaona munhu anonzi uyu ATR anoiziva zvechokwadi,
kuti inoitwa sei, I can convert to it here. But in our generation and in our lifetime, hakuna. So I rather be on the winning side than on the losing side. Handingaendi kubato riri kudyiwa. Samungozvinzira vari ku-ATR, I'm sure muri kuzvinzwa ine mateereri. Ndiri kuda 1. I'm sure next episode yedu yeshow tiri kuda munhu we-ATR anokwanisa kunge achimiririra, anonyatsoziva manzwa zvataurwa apostle. Hanzi kana mati muri kuda kuita bira rekuti muri kuda kudemonstrata power, because issue yatiri kutaura ndeyepower. Either uri kuita zvechimuslim, uri kuita chikristu, uri kuita ATR, tinozongosangana paspirituality because zvimwe chete. Because donzo revesava ndere kusvika kune supernatural being kuna Musikavanhu. Ndo pane dingindira redu. Saka ve-ATR ndimanyanyoprovoka because tiri muZimbabwe. Saka tiri kunyanyodwela more on ATR because ndo zvatinonzwisisa because tiri vanhu vatema. ATR iriko mazuva ano baba. Haisi boshe yese ka. This is subjective, it's not objective. Yes. Asi ndiri kuti nini 3/4 maboshe. Vari kuzvinzwa. Saka toda kutendai. Saka zviya zvokuti he mashembere, he vana sekuru. It's a lie. Tichanyatsoibata. Toda kuzobata issue yemanjuzu yakazvimirira. Kana ari semanjuzu baba, ikuking oyo yekumbare wese. Toda kubata issue yematare. Vanoita zvematare. Nekubata neissue yen'anga. Kuti vanhu vaira vakasiyana papi vakafanana papi. No, maybe if I could just say that in a minute. I was speaking to my wife. You should understand the difference between ng'anga nemuroi. Hadzisi ng'anga dzese dzakashata. You can be a prophet of God. Uchitori nechurch asi utori muroi. Unogona kuita ng'anga but utori munhu aridi. So vanhu vanofanira kuziva difference yeng'anga nevaroi. So I think we'll do on that as well. Pashuwa iyo tichange tichibata nyaya idzodzo. Because tinoda kubata nyaya dzisingabatwe nevazhinji dzekuti tinenge tichidzikisa vanhu vanzwisise kuti nyaya yechinamato inombofamba sei. Because vamwe vane confusion. Tikuona kuti vanhu vakawanda vakudzokera even mati chibosh 3/4. Vanhu vakudzokera ku-ATR. Alright. Mukatoona nemaTikTok, maFacebook, vanhu vobva vanenge vakuda kutsvaga chivanhu, vakutsvaga but hapana atani information. Andina kuti nini. Okay. Maybe you should understand one thing. Andina kuti nini ndataura standing for Christians, but it doesn't mean kuti kuchikristu hakuna maboshe. We have people that don't understand their position in the body of Christ. Tine vanhu vakaita sana Jack Daniels. Vana Jack Daniels avazive kuti ivo they are not spiritual. Jack Daniels baba aanzwisise kuti iye basa rake ndere kupfumisa vanhu, kwete rekunamata vanorwara, kwete rekudzinga madhimoni. He is a businessman. So if you check, okay, let me give a practical example of a big guy. Prophet Magai is healing grace, no doubt. I'm saying this from a point yekuti ndine vanhu vandinoziva personally, vandakakura ndichiona vakaporeswa nemurume waya. But when it comes to revelation of the word, he is less of that but more of business. If he teaches you business principles, it's on point. But Prophet Makandiwa, he might be less of power but more of word. And the word iroro rinokuvhura zvekuti you get almost the same results. Just like Prophet Hubert, he is more of the prophetic, less of deliverance, less of healing. Saka mu body of Christ tine two groups. Tine vanhu vasingazivi pavanofanira vari positioned. Tozoita maboshe. Ayo, ngatibva tagumira pano. Tinoda kutenda nekutera kwamama akaita chirongwa chedu. Pa episode inoteera tikutarisira kunge tichange tine vamwe vemapoka akasiyana so that chirongwa chedu chiwe nebalance, tinzwewo nerimwe rutivi kana kuti nemamwe masides kuti vanofungei pamusoro pane zvazvitaurwa muzuva ranhasi. I'm sure mune chimwe chete kana zviviri kana zvitatu zvamabata pane zvinenge zvataurwa. Toda kutenda nekuona kwamama muchiita nekutivira kwamama akaita. Until next time, it's a bye bye from me and Apostle. Thank you.